Welcome to Tife Files TV. We are back again with the latest gossip news, rupisa zvekutendera pa social media. Tom Johnsola, one man, one kokiro, achinyomba sewikine Chivhayo, achiti, wow, singa respect my elders, respect our Nicholas Zakaria. Right, maswera sele. Maswera sele. Nishada kubatsira Chivhayo, chess card, in terms of attacking vakadzi and attacking vamwe vanhu. Let me not say vakadzi. Let me just say everybody. Rekanikuudze Chivhayo, kuita dumbo rine mauta rakazara zvidanana nematuzvi hazvireve kuti wakutonga life yemunhu wese. Ndoda kubatsira nechinhu one. Mari kana iri yako ndeyako, hatinei newe because it's yours. But chirega kuda kuona vamwe vanhu sekunge kana vasina mari vavanhu vako. Hauna vanhu Chivhayo. Number two. Usada kuonererwa nekuda kuti wazotengera vanhu tumota twakutune kwashi. Mota chinhu chekuti unogona kufamba nacho nhasi. But mangwana chinogona kumuka chaparara. Mangwana chinogona kuita accident sezvatakangoita wese, takangoita ma accident nadzo. But chandoda kukuudza ndechekuti hauna brain Chivhayo. Dei wanga uine brain waigona kupa vanhu mari, then vanhu votanga ma business, vodevelopa nyika. Pane kuti upe munhu chinhu chekuti anorarama ari ega, chekuti anozoda petro yekuti achidire. Saka chirega kuti ndikuudze only one thing. Nedumbu rako rakazara matuzvi mauta tango anozvara mimba yakwe, then you come and make drama pa social media. Drama harizirenyu madzibaba, kana kuriko zvamunodzidzana kumasowe zvekuita drama riri unnecessary navanhu. Thinking kuti kana mukaona matuka kana maataka kana maita chinhu, then mobva mafungidzira kuti makapenga. Alright, let me come back kuvarume vemuZimbabwe. Varume vemuZimbabwe ndovanda kutaura navo, including inini, I'm a man wemuZimbabwe. Tikada kunyatsofamba zvakanaka negia rikufambwa naro naChivhayo, achipa vanhu mota nemari dzaari kubira nyika. Varume vemuZimbabwe, mese zvenyu muchapedzisira vamwe matongo chano nekuda zvinhu. Madiro amunoita zvinhu varume vemuZimbabwe zvaifanira kuitwa nevanhukadzi. Madzibaba, ndokurespekta makura chaizvo. Hamuzi mwana mudiki. Mamusingafaniri kunyora that munirabarabawe message apologizing kuna Chivhayo because ataura nezvekuti mota. Munoona dai kwakunzi varume mune brain, mukadei muchitotaura kuti varume torai mari, endai munobatsira vana, endai mubatsira shirikadzi, endai mubatsira nherera. How many people vari muZimbabwe vari kusafa, vamwe vari kufa every day muzvipatara, mochari dzakazara, mochari hadzisi kushanda. Why don't you just think varume vemuZimbabwe? Panime muchivhara haisiri kuZimbabwe isusu. Saka what is the use yekuva muZimbabwe if you don't have money? Hazvina zvokushata kuva munyika yako, but usachereka kuvhairira vari kunze kuti makaenda kunosafa iwori muZimbabwe machongo wakagarika. Chandiri kuzama kutaura ndechekudai, so varume vese muZimbabwe muchapedzera makurohwa kumanyowa kusuwage nekuda zvinhu. Chirega ndichikutaurirai madzibaba emimiwo madzibaba vendebvu. Handisida kutukai, amen, muri munhu mukuru, handisiri kutaura zvakaipa pamusoro penyu madzibaba. Manga musingafanhi kunyora murabaraba manyorera Chivhayo. Haana kana basa mufana uyo. Munorarama zvamunoda madzibaba, hamuodzirwi kuti munofanira kundirespekta kuti vaChivhayo makadi. Nekamufana kanodonha matuzvi kumhata ndokanokwera kachikudza kuti madzibaba itai so. Mapedza wanzi waro munoteedzera. You disappoint me, Nicholas Zakaria. Mande disappoint madzibaba Nicholas. Ndasingatarisiri kuti munhu ektawo sevana vadiki. Kupema ndekwana riri rekunhuwa mukoshwe rine mazino anenge akavezwa nembezo eronza ane zikalazi. Kupema ndekwana kalazi.
vajaira kuiswa kumadhuzi ndovanhu ngatopema. Imi muri baba, muri zekuru, muri munhu mukuru, muri senior lecturer. Ati expect kuti you can just respect kamwana kaya kana kasingadi kukupa yakadi kana kachida kanoda. What is the use yekuda kuzonyora murabaraba message apologizing kuna Chivhayo? Varume vemuZimbabwe zvakafamba zvakanaka mese zvei. Tichaona nyika iya yatozara magei. Yakutonzi yakusvikwa mukosho. Zimbabwe isinogona kusvikwa mukosho manje manje. Saka mashoko andiri kusvitsa kunyika. Ngatiregei kuda kuona Chivhayo sekunge zvari kuita zvinoshamisira. Olinda, muri munhu ane mari. Vane mari munorwirei kana mujinzi mune mari mese, then you fight. Muri kurwirei. Meaning pane one asina ada kuratidzira vamwe kuti anayo iasina. Kwozoto kedu pashoni kamburira kamburira kamboroka kashugwa kakangonotenga kuti maambulenzi kakapungidzira kuti kacharira because karungonzi vachivhaitengera vanhu maambulenzi nyika yada maambulenzi kakapungidzira kuti akacharira nemaambulenzi akatenga nova pasho nova gwava hatikuridzine kuti matenga zvemaambulenzi zvitatu sorry henyu gaya makadaro saka ndira muchina ime matichinei nemi chiro mukaita mutenga maambulenzi 70,000 hatimbofita kana taita kana basa nemi. That's why muchiona social media isina kumbo kugamushira because inongozva kuti uridusvi yaunana nebasa rese. So now ngati rei vanhu vanovaka nyika ngati vakei nyika nekuzara kwayo tine chembere dziri kufa made kunza chirongwa chekuti vachembere ngadzihore vana vadiki ngavahore zvinoita dzimwe nyika. Chenyu kungopanana zvimota zvenyu zvamuri kupanana. Wamupa munhu mota, mangwana anodya mota, anomama mota, anoita seiko. Saka ngatingozivai kuti zvamuri kuita Chivhayo newe Olinda ndakutsikutsiura as my sister. Stop it. Hazvikupika napundutso izvo zvinhu zvakatodhakwa zvamunogora muchiitirana nharo kana mune mari kabatsira yenyika mai munongoita nharo dzekumama muri vaviri muchingotukana nezvinhu zvisina mari mukati ndepapa makabatsira nyika batsirai kanyika yacho tukanai muchiita makwikwi ekutenga maambulenzi nemakwikwi ekuisa mishonga muzvipatara tukanai too much but tichiona zvamuri kuita kwete kungonyorerana mamesaji ngati muri kunonwa mukosho nezvidhanana. Itai hondo yenyu muchibatsira nyika. Hondo yenyu hatinei nayo. Hatina basa nemari dzenyu. Hatina basa nei. Isusu nongobatsirwa nemafanzi anenge ada kubatsira. Alright, guys. Pari kushota 3,000 kuti mari yedu yebhamba remota ikwane. Saka anenge achida kubatsira guys, please. Unongoenda papage pangu. Namba page rangu rakatoconnect already ku WhatsApp. Unongoya direct ku WhatsApp. 3,000 rand ndo yasara iri kudiwa tongobatsirana naye. Nina hangu ndotofara kutobatsirwa nemafans because handina ndapandakamboya pana pa social media ndakandine mari. Hey, nah, I don't have. Ndinotodawo mafans angu andibatsirewo. Saka kune vachabatsirawo please guys just forward message mongobatsirawo vadaita ma e-wallet vadawo ma web remit vadawo mikuru mongobatsirawo 3,000 chete mota yedu yobva yadzoka vatatanga kuita basa naye. Saka ngatibatsei ngativakei nyika nyika inovakwa and then tavaka nyika ngatiendee kumberi kwete kuteerera noise dzanamuka vasina mari hai idzo hatinei nadzo. Thank you Zimbabwe, I love you so much.